Tatenda nakikala ebipasa. Nyaya dzouroyi dziri kuenderera mberi zvakanyanyisa. Kumwe kunyangara kumeso, kumwe kunaka kumeso, but Mwari asikadenga nenyika akasika munhu mufananidzo wake. Hatidi kungotaurana neye kuti munhu muroyi nokuona musina kumuona kuti muroyi. Panzwisise ipapa. Ende mweya iyi haisi yese mweya inobva kuna Mwari inotaura chokwadi. Imwe ndeye kunyepa, imwe ndeye kurotomoka. Saka zvongoti kana zviunanga hwamunoita mumwe ndiwo hwokunyepa hwokunanga mumwe munhu asina mhosva nokuona kunyangarirwa nomunhu unonzi muroyi kwete. Tinzwisisana ipa, tiri kunzwisisana. Ndoda vanhu vanoita zvakanaka. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura asi chakanaka kuita zvakanaka. Munhu wese ziva paunofamba nopanenge pano murayiro wako kuti zvandiriya zvindakutadzira mabi ako. Chakanaka panyika kurarama zvakanaka, kuita rudo. Rudo ndo runoita kuti rusakuisei mumhosva. Toenda tinonyaya dzatinotonga apo, tinogona kudzitonga nyaya tinoti nyaya iri papo. Mbavha dzakawanda, vanoroya vakawanda, atano batwa achipomba musi wedhomhombo musi upi? Wo, unonoka chete kubatwa imese munopomba ini. Unzwa? Unonoka chete. Unogona kupfeka magirazi ukavhara kumese kuti usaonekwe, but musi unobatwa chete unotoonekwa kuti magirazi wakapfeka chi? Magirazi. Saka kunonoka chete. Muri kunyatsonzwisisa? Muri kunyatsonzwisisa? Anditaya magirazi kaya kuna kutara vanogara. Mundareka hamusimo kuzosuwa. Vangu vachipopota kuti mambo vanonoka se ndati nomusangano wana chinzuro anani. Ana Mujibha nana Chigwindo vanga vanozvanga vachikumbira kuna mambo. Saka ndinombotedzera kuti ndinenge ndirimo munyika ndinotonga. Saka ndeichiti kana vana vaya vachikumbira zvavanoda ndovanonge ndichitaura navo. Saka mambo haanzi anono, asi kuno vanogona kufonera mambo kwete mese kwazoti anonoka kudarika ono usingadekarega kuenda panopa ndinotonga kana nditonge kudenga kana ndotonga pasi pezuva. Handingataure zvekudenga kwandisati ndaenda, asi ndotaura zvepanyika ino ivapeni tiri papi tiri para right ndipenya yatona. Yakatongwa munhu Aisakatonga large court wakapakoro zvekuita kuhara this time ndobva wakatokutora kuti ndikomana assassin. Saka wachitunga kuti azikabatwa iyapo. Ukunzwa zvekutaura mamiro aseverewa uri kuti udina unozviona usiku kangani mwana wako achidokota achitadza kuwe kamwe chikando chitua kunokora wake angada sport na anakwasa una mari pauripa pabanda kumprema bisa $10 tsvaka $10 izvezvo anodzokera nepapo. Funga ava mwana wakauya ini ndakadenzwa munyaya yechitonga vakatanga kuuya first time nemwana kuti musikana akazvitakura vakati taya kusiya mwana wemimba isiyeni ndobva vanzima bo mwana avapa ndobva vaya next time futi kechitu vakauya vakawanda takatoshedzwa kudaro takagara takabvunzana nyaya yemimba. Ini ndikabvunza musikana ndikati musikana nemimba yako kuizvara munani zvikanzi December. Ndakati kweyo hanzvadzi yako kuzviva munani zvikanzi December, asi pari kunzi amweni vari kuti mwana anofanira zvavuswa 27 December akazvava 15 zvidzokoko asi wani when vanhu vatakakavadzana navo vanguva nemota yavo takakavadzana vakazobuda panze vatipa musoro
Ketipeta nyungu padzapa tiri kudzoka. Pavakabuda kuita nyungu ndokuenda. Isasatya gachitira kuti se vari kuuya. Mabhegi emwana vakanga vanayo vakambuya siyo pamota pavo pakareba. Saka chikunese chakona chokuti mwana yakazvitakura. Last dare vakapa excuse. Nhasi vapa excuse. Mwana anosimuka chero zuva. Hapana kana chokupfekedza mwana. Iye musikana kuti vakakandi vanga vakatenga preparation asi amwene vakanambira preparation. Saka dhonya yanetsa pachakamire tikuda preparation kumwana. Alright. Nguwa ringero chokwadi. Handisi kuzviteera zvitauro. Ndiri kudzoka panyaya. Ndati wabva kupiwe pachiguri. Zvitaurwa izvi handisi kuzvinzwa asi ndazvinzwa. Mwana ndowako. Mwana wangu. Ndiye anozvokutaurwa zvinenge zvino chokwadi izvi. Mwana wangu. Iwe wakatokuenda ikoko. Akuita nawo. Asi unogara kupiwe? Mkwari. Mwana wako ari? Ari munhu. Uya kune iwe mwana? Iwe mukomana dai wangu uri mwe zvako nokuta koko wakaita dai wakumidza kuburitsa munhu aende panze ati munhu akadza kwamuno kukurumbidza kuda zvako nokukurumbidza kurumbidza nokukurumbidza zvako jana vangataura jani vako vangu vanhu vomuraini mukomana wako anogarako kwachuru ukakuendai kwachuru kwani kwachuru kwakabonga aiwa village rachisabhuku wacho Panyaruka. Wakaenda ukabva wanzi kudii? Ndakasvika tikatombogara. Ndava ndazobata pamuwiri papai. Ndopa wakatanga kundibvunza kuti zvakazodini pasi pamuwiri sei pazobata nekukurumbidza imi makasvika panapa zvamai manje zvoreva kuti mimba iyi makabva nayo kumba kwenyu haisiye panapa. Saka ndopa wakandihayira motikari wakati ane ndokuisa kumba kwenyu. Ndopa wakasvika kumba kwedu nyaya yakutaurwa kumba. Ndopa wakangosiya mabhegi wobva wangobuda wangoenda usina kana kuoneka. Saka ukangosiwa zvakumba. Kumurume wako arinzi ari kurwara uri kuzviziva? Akataura ake kuti ndikakuwara muoko. Uroko hunotadzisa kufamba? Saziva changu. Pamwene vaitaura vakachitaura mbozvinzwawo? Mari? Pamwene zvavaitaura ukazvinzwawo? Iwo vamwene vacho ndovatonyanyotaura kuti zvona mwana haasiwe panapa anofanira kuenda kozvarira kumba kwake nokuti mimba iyi haisiye panapa. Ukarara naamwene? Gara zvako pasi. Wati kuti musoro wako ushoko iwe? Musoro wangu ushoko ndewekuti mukwasha wangu naye hatisi kuwira ndikatadza kutotaura akanditiza. Ende hapana kana chaka. Saka wakwira dare uchiti kuda chii? Ndikuda pfuma yangu. Okay. Dzokerera murume wako kuti ndikuda pfuma yangu. Ndikuda pfuma yangu. Mutaurira ari padhuze kuti shamwari ndoda pfuma yangu. Mudzi. Aiwa apa hausi kuombera kutaura nemi ngati mudzi kuti ndikuda pfuma yangu. Ndikuda pfuma yangu. Pindura zvitauro mabi yako. Ndoda kumbokutaura nyaya dzamunotaura dzomimba dzevana. Vakadzi panguva dzavo dzavanoteera panguva dzavo ndo dzinosiyana panyaya yekutaura nyaya yemimba. Unyanzwa zvandikutaura? Dzinosiyana panyaya yekuteera nyaya yemimba. Vakadzi vako ivo vangataure nyaya yemimba yemwana uyu. Ini ndakasiyana nevamwe vese hama yangu. Handakana sendera ndoda kwauri asi ndinokutonga. Ndiwo ngochiti achairwa foni unzi muzukuru wake uyu. Ndokuchairwa foni. Saka changaita kuvinga madziva chipa nyaya yakaita so. Ini ndinoranga varume amwe different character. Wazvinzwa? Nonsense. Mbogara pasi. Kurumbidza. Waya nani? Ndana pamukoma. Tsvaga mari 10 dollars. Tangai matsvaga mari 10 dollars uyazo. Awane kudzokera. Tosangana muswani. Date. Zwa 30. Kurumbidza. Iwe dismiss. Isaimwe case. Usaone munhu unoziva kuti munhu akayakudare muchimutasira pasi. Isatarise izvozvo. Tinotarisa upenyu hwemunhu. Iwe ndichikutaura newe wagara pasi ipapo. Isatitarisa kuti munhu akadzikisira kana kuti agona kutaura. Kana asagona kutochaja pfuma pandobasa redu isusu. Pita mabaso. Tikurumbidzire titsvagire mari. Simuka iwe. Simuka ende motsvaga 10 dollars kuti aone kudzokera.